O Lord, my Father in heaven, I come before you as a broken man. I am lost, ndakarasika, and I am ashamed. Ndaparadza dzinza rangu. Here I am in a foreign land. I've been caught up in this web of darkness and demonic activity. I chose this with my own hands. Kunyangwe ipapo pandakasarudza kuita izvi zveurombwa, I was deceived by promises of power. Ndichizviudza kuti kana ndikagara ndaita mari, I can have anything that I want. I can have any woman that I want. But when I look at it, 10 years down the line, zvose hazvina maturo. The devil seduced me when I joined the brotherhood from Nigeria. Ndaizviudza kuti ndainge ndanyanyisa kutambudzika, ndichiti Mwari hamuko. It was my way of trying to see if there was a God in heaven. But nhasi ndazobvuma kuti Mwari muriko. Father, I confess my sin to you. Ndakamhanyisana nezvisina maturo. Nhasi ndapfugama pamberi penyu ndichiti zvose hazvina maturo. Ndinotandaniswa nemadhimoni usiku nesikati. Usiku nesikati handichina kana zororo nekuda kwezvandakaita. Munozviziva wani kuti last month apo pandakaona kuti ndainge ndanyanyisa kunetswa nezvikwambo nemadhimoni nengirozi dzakadonha kubva kudenga dzichirwidzana nekuti ndinge ndichiuraya hanzvadzi yangu because dzainge dzoda ropa. Ndakabva ndazviudza kuti it was far much better for me to escape the pain. Ndikazviudza kuti kuzviuraya kuri nani. Ingawani ndakaenda ndikanotenga mushonga wemakonzo ndikanwa, asi hazvina zvazvakabatsira. For even death would not come to me. Rufu wakatya neiko kuuya kwandiri. Naiwe rufu, ko pandakakudaidza kuti chiuya unditore, sei usina kuuya kuzonditora? Seiko rufu uchitora avo vasingade kuenda? Ini wani ndiri kuda kuenda, kuseiko rufu usiri kuda kunditora? Mwari, kana muriko kudenga, oh Lord, I know that you are in heaven. I beg you, ndinongonzwa zvichinzi muri Mwari vane nyasha, Mwari vane tsitsi. If there is any mercy that is left for me, ndinokumbirawo kuti munge muchitumidzira mweya werufu unge uchinditora. Nekuti hondo dzakatarisana neni, hondo dzakandimirira, ihondo dzinotyisa kwazvo. Handidi kuti ndinge ndichipenga ini, handidi kuti ndinge ndichifamba ndichiudza nyika yose kuti ndakaparadza dzinza rangu rose. Oh Lord, save me. Please let me go from this brokenness. Uyo ndiwo munamato wandakaita mukomanashi. Iniwo ndiri murume, ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndakauyawo muno muSouth Africa mainge muri mugore ra2014. Ndakati ndauya muno muSouth Africa ndokubva ndachizotanga kugara neumwe mukadzi. Nemukadzi uyu mukoma patakatanga kudanana tainge tichigara tose pasame house kune rimwe location kwandainge ndichigara. Saka murume wemukadzi uyu ainge achishanda night shift. Taitaimira kana murume wacho aenda kubasa, then taizosara tichirara tose. Murume uyu akazosvika pakunyuma nekuda kwekuti mukadzi uyo wandainge ndichigara naye ainge ava kusada kusangana nemurume wake pabonde, ndokubva tachizobatwa red handed. Takati tabatwa kudaro mukoma takabva tachizotiza, then ndokubva tachizotanga kugara kumaprasi. Mukadzi uyu ainge ari mukuru kwandiri, kudaro kwandiri. Mukoma akabva achizotanga kundishandisira advantage. Taiti kana tikashanda gore rose, then aibva achizoenda iye ari oga kumusha, uye zvekare ainge akandishandisira mushonga, ainge akandipa mupfuhwira, zvekuti ndakasvika pakufuratira kana hama dzangu. Ndakati ndafuratira hama dzangu kudaro, ndo pandakabva ndachizomubata
achindihurira zvekare noumwe murume watainge tichishanda naye. I think ipapo ndipo pakabva pachizotanga kuexpire mishonga yacho. Ndakakurudzirwawo nevamwe vatainge tichishanda navo kuti ndinge ndichiendawo kumaprofita, ndokubva ndaita saizvozvo. Pandakaenda kumaprofita mukoma, ndikaudzwa kuti zveshuwa ndainge ndakadyiswa naye mukadzi uyu tikanetsana, ndokubva tarambanya. But mukoma, mishonga iyo yandainge ndakadyiswa yakabva yachizotanga kukonzeresa maproblems muupenyu hwangu. Ndainge ndisisiri munhu ainge aine hutano zvekuti kana murungu akasvika pakundidzinga basa, ndipo pandakabva ndachizobva kuLimpopo ndichiuya kuno kuGauteng, ndikabva ndachizotanga kugara muPretoria neimwe friend yangu. Ndigeremo muPretoria kudaro, ndakachizotanga kuwirirana neumwe mufesi ainge achigara muKempton Park, ndokubva ndazouya kuno kuKempton Park. Ndava kuno kuKempton Park mukuzonoshanda ndakazotanga kushandira umwe murume ainge achibva kuDRC, ndichimushandira sagarden boy wake. Ndiye akazoita kuti ndinge ndichizojoina iyoyi occultic brotherhood yekuNigeria. Saka paingogara pachingouya vanhu vakasiyana-siyana pamba pake, kuzonosvika ndichizonomubvunza kuti nhai vanhu vose ava boss vanouya pano vane mari kudai so. Ndaingofungidzira kuti varungu ndivo vane mari yakawanda. Akabva aseka, akabva ati ko ingawani ini mari ndinayo. Yes, murume uyu ainge aine mari, but avo vekuNigeria vaipota vachiuya mukoma vaiti paya kana vaine magirlfriends avo vachitamba kudaro, vanenge vachipa magirlfriends avo mari zvekuti dzimwe nguva ndaizoti kana ndava kucleana mushure mekunge vaenda, ndaikwanisa kutonhonga mari inenge ichitosvika kana kuma 800 kana kuma 1000 rands. Akabva azonditi mari unoida here? Ndikabva ndati hongu mari ndinoida. Apa ndainge ndichida kuzoprova point yekuti mukadzi uya akandiramba, even though akazondiramba akandisiya ndisina chandainge ndiinacho, but I had a great future in front of me, so I wanted to prove that point. So ndakabva ndachizobvuma paya kuti ange achizondidzidzisa kuti chii chinonzi kutsvaka mari kana uri munyika yevatorwa. Saka akabva atanga kundidzidzisa forex trading, ndokubva andidzidzisa zvekare zvekuskama vanhu. From there on paakaona kuti ndainge ndava kunakirwa nekalife karibo, kamari kose kandainge ndava nako ndokubva ndainvesta. Kamari ikako kandainge ndava nako panguva yacho, it was somewhere kuma 30 something thousand rands, ndokubva ndainvesta yose ikabva yarohwa. Yakati yarohwa mari iya I was left dry, ndokubva ndamukumbira mari. Akabva ati I cannot give you money for the second time, but I can give you something more. Akabva andiudza kuti iye he belongs to this other brotherhood. If I was going to be part of that brotherhood, ndaikwanisa kutoita mupfumi zvekuti I won't rely on him anymore. Ndakazoendeswa kumba kweumwe murume anobvawo kuNigeria who is the high priest in this occultic brotherhood. Ndakati ndaendeswa kuya mukoma, ndokubva ndachizonzi ndinge ndichisaina. Ndakasaina pasi neropa rangu. Ainge akabata banga, ndokubva azondicheka on my right hand, ndokubva anditi ndinge ndichisaina. Ndakasaina pasi muropa imomo. Ndapedza kudaro ndakabva ndachizotorwa ndokubva ndaendeswa mune imwe room. Muroom muya ndakabva ndaona kuti kumadziro kwainge kuine mucheka weblack, but mucheka uyu mukoma waiita uchichinja macolors. So then ndikabva ndachizonzi ndinge ndichitaura mazita ehama dzangu dzose, ndokubva ndachitanga kutaura mazita ehama dzangu. Ngomananshi ndakabva ndatanga kuvaona vanhu vaya vandainge ndareva mazita avo vachiiswa mumacoffin. Mukoma macoffin awa they were being piled on top of each other. After that ndakabva ndachizopiwa zvekare rimwe banga, ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichinobaya amai vangu nekuti ndivo vainge vasati vaiswa mucoffin, uye zvekare vandainge ndisina kureva zita ravo paskrini paya pakasapfungaira chihutsi. Zvikabva zvanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoreva zita ravo
kana ndapedza kuita mhiko dzose. Ndakazoti ndapedza paya ndipo pandakapiwa banga riya ndokubva ndaenda ndikabva ndanobaya amai. Ndakati ndabaya amai vangu, mucheka uya weblack wakabva wazara ropa raita kusinina. Rumu yose mukoma yakatanga kusinina ropa raamai vangu. Varume vamwe vandainge ndiinavo vakabva vazotanga kuchingidzira ropa rimwe rainge rosinina richidonha even kubva kuceiling. Vachidaro mukoma vainge vachiseka zvisingaite ndokubva vachizotanga kunwa. Vakarinwa ropa iri kusvika vadhakwa. Neniwo ndakabva ndapiwa mumwe mukombe wainge wakazara neropa, but ndakati ndichinonwa ropa iri ndaifungidzira kuti ndicharutsa, but it tasted like sweet wine. Ndokubva ndanwa ropa rose riya ndikabva ndapedza. Ndakati ndapedza kudaro ndipo pandakabva ndachizotorwa neumwe uyo akazoenda neni ndokubva ndachizotanga kugara kune imwe apartment. Ndakapiwa motikari, mapepa ose emuno muSouth Africa ndakagadzirirwa mukoma. Zvose ndakaitirwa zvokuti ndakasvika pakugadzirirwa license ndiri kumba. Ndikabva ndambonzi ndinge ndichimbomira kudzokera kumusha, but panguva yacho iyoyo pandainge ndakanzi sezvo mapepa angu ainge achiri pakupisa zvekuti kunokrosa border ndaikwanisa kuzokasika ndabatwa, ndipo pakaparara hama dzangu zhinji. Vanhu vaita kufa kuita murakatira, one after the other. Vanhu vaifa vakatevedzana. Taiti muna January ndaifonerwa zvichinzi kune anenge afa, kana kunana May umwe obva afa, then tava kuno pendera gore umwe zvekare aibva afa. Mukomanashi hama dzangu dzakafa, ende dzose hama dzangu dzainge dzichifa ndaiti ndikafonerwa ndaisakwanisa kuti ndige ndichienda kumusha sezvo dzainge dziri idzo mhiko dzangu. Ndakazoenda kumusha mushure mekunge amai vangu vashaika. Amai vakati vashaika ndainge ndakangofambira chete kuti ndinge ndichienda kunorara nechitunha chavo. Mukomanashi nekuda kwekuti ndainge ndiine mari, amai vakati vatanga kurwara ndokubva vazoendeswa kuprivate hospital ndokubva vachizoshaika. Ndakawana vanhu vakandimirira. Iniwo nekuda kwemishonga yandainge ndiinayo nering imwe yandainge ndakapiwa, kungoipurizira ring iyoyo vanhu vaitoita zvandainge ndichida kuti vange vachiita, uye zvekare nekutumidzira mamonitoring spirits. Pandakasvika kuHarare mukoma handina kana kumbotaura zvakawanda nemuridzi wemochwari. Ndakangomuudza kuti ndainge ndichazodzoka usiku, ndainge ndichida kuti ange achizondipa access kuchitunha chaamai vangu. Ndakamuudza kuti na 12 am I was going to be there. Zvechokwadi na 12 ndainge ndatovapo pamochwari paya ndokubva ndazoendeswa kuya kwainge kuine chitunha chaamai vangu. Ndikabva ndavaudza kuti vange vachindipa some privacy, vakabva vabuda paya. Ndakazotosara mukoma ndoita zvandainge ndichiita nechitunha chaamai vangu, asi ndainge ndobatsirwa nemabrothers angu from the occultic brotherhood. Ndo vakandibatsira mukoma vachindiudza zvose zvandainge ndichifanira kuti ndige ndichiita. Ndakati ndapedza kurasira hurume musikarudzi maamai vangu ndokubva ndachizonzi ndige ndichigeza. Ndakageza mukoma nemvura imwe yandakangoona irimo mumochwari imomo, asi ndakangogeza sikarudzi yangu chete. Ndapedza kudaro vaya varume vakabva vazonyangarika. Iniwo ndikabva ndachizodzokera kumwe kwainge kwakaungana vanhu. Ndichinosvika mukoma hakuna kana akatombozviona kuti ndainge ndatomboenda ndikanosangana pabonde nechitunha chaamai vangu. Amai vakazovigwa, then ndikabva ndadzoka kunoku kuSouth Africa. Ndadzoka kuno mukoma ndipo pandakatanga kuita mari. Iniwo ndinoita zvematenda, ndo the kind of a business that I am running. Uye zvekare I have another engineering company as well. Mukomanashi ndine imwe mari yakawanda, asi chinondirwadza ndechekuti mari yacho ndakagara ndakaudzwa kuti handitendedzwe kuti ndinge ndichibatsira hama dzangu. I would rather help vamwe vanotambura. Ndiri munhu wekuti ndinongofamba ndichipa vanhu mari, especially vaya vanopema pamarobots, nekuti ndinenge ndichida kuvasiyira minyama. Ndokusaka ndichifamba ndichivapa mari, asi dzangu hama idzo hadzitendedzwe kuti dzinge dzichizodyawo mari yangu. Dzinofanira kuti dzinge dzichingofa dzichingotambudzika kudaro. So mukomanashi nekufamba kwenguva ndakazosvika pakuona kuti zvose hazvina maturo. Ndakarara nevakadzi
maybe vanotosvika kuma 300 or more vakadzi vemuno muSouth Africa, varungu, maChinese, maJapanese, kwose kwandaienda kuri kumavacations, even having some business meetings with different people from around the world, I would make sure kuti they would book a local woman for me. Ndakarara nevakadzi vakawandisa zvekuti I ended up losing track of the women that I was sleeping with. Semuno muSouth Africa ndakarara nevakadzi vakasiyana siyana kuzosvika ndichifunga kuda kuzviuraya. It is because handikwanisi kuti ndinge ndichiroora uye ndakanzi handikwanisi kuti ndinge ndichiita vana zvekare. This has made me to feel really lonely because handina mukadzi, handina girlfriend yandinoti iyi ndiyo girlfriend yangu, uye zvekare handikwanisi kutaura nehama dzangu. Changu chete chandinoita ndechekuti ndinenge ndichingovachekeresa. Ndokusaka ndazofunga kuti zviri nani kuti ndinge ndichizviuraya. Ndafunga kuti zviri nani kuti ndinge ndichizviuraya kune avo vanokwanisa kundibatsira, kana kuine n'anga yekuti inokwanisa kundipa mishonga yekuti kana ndikatora kunwa mishonga iyoyo ndinokwanisa kufa. Please ngaakupei mafone numbers ake. Kana kuine vanenge vachida kutora machances neni, aiwa ngavasazviedza zvavo, nekuti isusu tinodhila naSatani pachezvake. Saka handidi vanhu vanenge vachida kuzouya kwandiri trying to scam me. Can you scam the person who has been dealing with the devil directly? Ndiri kuda n'anga dzine masimba dzinokwanisa kundiuraya. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Those were the conversations that I had with him. Message yekutanga wanga uri munamato, nanzi munamato wandakaita ndichikumbira kuti Mwari vange vachindiuraya, but so far God is quiet. Pakaipa.